vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndine vamwe madzibaba ava vakambondishandira kwenguva yakati rebei kuNorton, asi handina kuziva kuti wainge wandichiwa nekuti inini ndaiwirirana nemukadzi wavo. Pandakazozviona ndipo pandakabva ndangorega zvekushandirwa nawo madzibaba ava, asi dambudziko riripo nderekuti ndinowarota misi zhinji vachindibvunza kuti ndiri kupi uye ndinofanira kuti ndinge ndichidzoka kuzoshandirwa nawo kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizotanga kufamba. Zvakangoma hazvo vedare, asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa. Kana uinewo nyaya yako yauinayo kuti pawakangotanga kungobatsirwa nemunhu akatanga kukubatsira zvinhu zvako zvikabva zvatokudhakwira, please come to my inbox. Ndinoona kuti vanhu vazhinji vanosangana nematambudziko iwawo, vanhu vanenge vari kumhiri kwemakungwa. The moment yavanongotanga kungobatsirwa pamafoni, then zvinhu zvavo zvinobva zvatowedzera kuoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 34 years ekuberekwa, saka each and every birthday rangu ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha kuZim. Pose pandinenge ndichiselebrata birthday rangu ndinotorara kumakuva uko kwakavikwa amai vangu. Aka each and every time pandinenge ndichiti uyu ndo mwedzi wekucelebrata birthday rangu, ndinobva ndadzokera kumusha kuti ndinge ndichizadzikisa miko dzangu. Ndakanzi kana ndikasazadzikisa miko dzangu zvinoreva ndakanzi kana ndikasazadzikisa miko dzangu ndinokwanisa kubva ndatofira pasport, kana kuri kunzi ndinenge ndatadza kudzizadzikisa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: pandakauya kunoku kuJoni painge pasina kana wandainge ndichimbozivana naye, ende zvinhu zvangu zvakabva zvazondiomera since ndainge ndisina kana maconnections. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitsvaka basa, asi basa kuti ndinge ndichiriwana, it was proving to be very difficult. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichishandawo muconstruction industry, ndokubva ndazomboshandira umwe mudhara uyo ainge achiita zvetiling. Ndainge ndisingazivi kuti mudhara uyu nevanin'ina vake ndo ainge ari madhiri avo ekuti vanotsvaka vanhu vanenge vachibvawo kuZim vanenge vari desperate, then unobva washandiswa. Sometimes waikwanisa kutoshandiswa kana 2 to 3 months paya paunenge wava kuti ndava kuda mari yangu, then vanin'ina vacho ndo vanobva vazokurova. Ndakatorohwa mukomanashi nespade kumusana kwangu uku. Nanhasi uno kunoti kana kukamuka kuchitonhora ndinotonzwa musana wangu uchiita kubanda nekuda kwekuti ndakaroveswa nevanin'ina vemudhara iyeye nekuti ndainge ndadhimanda mari yangu. Ndakakuvadzwa mukoma zvekuti ndakatombogara mujeri for a very long time, apa ndaifanira kuti ndinge ndichidhipotewa soon after that, ende ndikabva ndadhipotewa ndokubva ndazongonosiiwa muBait Bridge. Mukoma kuti ndinge ndichidzokera kumusha ndakaona kuti zvainge zvisingaiti, ndikabva ndangodzoka zvekare kuJoni. Ndakambodzungaira ndiri muMessina kuzosvika ndichizodzoka kuJoburg kuno kwandigere. Mukoma ndakazoti ndadzoka kuno ndo pandakabva ndatanga kuwirirana nomumwe mudharawo uyo ainge achibva kuMozambique. Mudhara uyu akabva andiudza nyaya dzekuti kunyika kwavo ndo kunobva mishonga iyo inozogadziriswa izvi zvavanoti zvimatokoloshi zvemuno muSouth Africa. Ndakabva ndamunyengerera mudhara uyu kuti ange achindiendesa kuMozambique kunyika kwavo ikoko kuti ndikwanisewo kugadzirirwa changuwo chikwambo. Akamboenda ari oga kuMozambique paakambodzokera kumusha kwavo for December holiday. Akazoti adzoka akabva anditi ainge akataura neumwe mudhara uyo ainge achiziva nezvazvo izvi zvekugadzira zvimatokoloshi, akanditi kana ndikakwanisa kureiza mari yainge ichidiwa. Ipapo mari yainge ichidiwa kwainge kwakanzi kana ndikakwanisa kureiza 16,000 rands then
aibva azonditora ndobva ndazoenda kuMozambique ndobva ndazopiwawo changu chikwambo. Akati ndinobva ndagadzirirwa changuwo chikwambo. Ndakashingairira mukoma even though zvinhu zvainge zvakaoma. Ndikangoti I think kuti mari iyi ndinge ndichizoraisa half yemari yacho. Zvakanditorera round about 3 years ndichingoshanda. Saka mudhara uyu pandakazodzoka zvekare kwaari ndichiti mudhara, mari yandava nayo pari zvino kana kuri kuzonzi tikabvisa mari dzematransport cost ndinokwanisa kusarwa ne6,000. And iye akabva ati ndaona kuti zveshuwa une zvivindi uye une shungu dzekuti unge uchiva mupfumi. Regai nditaure navo sekuru vangu ava ndinzwe kuti nekamari aka kauri kuti unako vanobvuma here kuti vange vachikubatsira. Iye akatoshamisika kuti you mean kuti for 3 years nyaya iyi yandakakuudza wainge wakangoichengeta muhana mako? Ndikabva ndati hongu, ndainge ndakaichengeta nyaya iyi, ndaneta nekuramba ndiri murombo. Ende pa3 years idzodzo ndainge ndisina kana kumbogara ndakadzoka kumusha because dambudziko rainge ririko mazuva iwawo rainge riri rekuti mapassport ainetsa kubuda kwawo. Saka waitozviziva kuti kana ukagara wangokurosa bhodha uchidzoka muzimu, nhamo inenge yatoti sona newe, nhamo yekuti unge uchidzoka kuSouth Africa zvekare nedouble up. Nekuti ini ndakauya nedouble up, takafamba from Messina kuzonosvika tichizonopinda muLouis Trichardt, ndo matakazopiwawo mari dzemabhazi. Vamwewo vaienda kuna Cape Town vachibatsirwawo nevarungu vakasiyana siyana zvekare neUnited Nations. Saka inini ndainge ndakatozviudza kuti pandichadzokera kumusha ndikuda kudzokerawo nemari yekuti ndinge ndichizonobatsirawo vabereki vangu. Ivo vabereki vanguwo nenhamo kubva zvavainge vakabvawo kwedu kumusha kwatinobva kwaMutoko. Baba naamai vangu vainge vakangoroverawo muHarare vachishayawo mari yekuti vange vachidzokera kwedu kwatinobva kwaMutoko. Ende isu tichikura zvainge zvichingotaurwa zvichinzi kunyange gogo vedu pavakazoshayika, baba naamai vangu vakatoshaya mari yekuti vange vachienda kunoviga gogo. Saka gogo zvinonzi vakatongovigwawo nevatorwa because vana vagogo, vana baba vangu madzitete zvekare nemadzikoma nevanin'ina vababa vangu vose vainge vakangoroverawo muHarare. So ndainge ndichizviudza kuti I wanted to change the fortunes of our generations no matter what. Ndainge ndakatozvipa chivimbiso chekuti kunyange zvikanzi ndichatengesera the devil my own soul, then I was going to do it because it seemed as if God had proved otherwise to me. Otherwise yekuti vainge vasingade kuti ndinge ndichizovawo mupfumi. Saka I just wanted any God that was willing to make me to become rich so that my generation forever can become a wealthy generation. Mukoma mudhara uyu akazodzoka neresponse yakabva kuMozambique. Ndikabva ndazonzi ndainge ndapiwa mvumiro yekuti ndinge ndichiuya kudare ravo sekuru vemudhara uyo wandainge ndichiwirirana naye kuno kuSouth Africa. Ndisu uyo takazosimuka, ende kubuda muSouth Africa uchienda kuMozambique ndakatoona kutoti hazvitonetsi. Kunyange patakazodzoka zvainge zvisingambonetsi zvachose. In fact ipapo ndainge ndichitoda kutopiwa chitupa chekuMozambique, but ndikabva ndazochiramba zvangu. Ndikati inini kana dziri mari dzangu ndikuda kuti ndinge ndichizodziitira muno muSouth Africa. Ndakaona sekunge ndo mainge muine kalife kari comfortable kudarika kalife kandainge ndakaona kuMozambique. Ndainge ndakangoona kuti zvainge zvisina musiyano wakati nyanyei pakati peZim neMozambique. Saka after ndazopiwa chikwambo icho chainge chichiri in the process yekuti chinge chichigadzirwa, sekuru vaya vakabva vati dai wagarira kuno ndinoona sekunge unokwanisa kuzotoita mari inenge iine mumvuri. But ndakabva ndati kwete kana sekuru, ndikuda kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa zvekare nekunopedzera umwe mukadzi uyo wandainge ndakachiva ainge ari wechipurisa uyo aigaramo mulocation mandainge ndichigara. Amai ava ndo vandainge ndakatanga kuchivawo kubva zvandainge ndakapindawo muno muSouth Africa, a very beautiful woman. Ende nekuda kwemari dzeurombwa uhu mushure mekunge ndazotanga kuita mari ndakabva ndazovakwezva mwoyo wavo ndikatovavakisira zimba rakati ndikatovavakisira rino zimba zimudhadhadha upstairs kuSoweto uko kwavanogara amai ivavo at that time pandainge ndichidanana navo. Takati tiriko kuMozambique kuya nguva yekuti
ndinge ndichizosacrifice yakati yakwana. Inini ndainge nditori nevhavhu riya rekuti I was willing to sacrifice myself, but sekuru vaya vakabva vaseka vakati kwete, kuno izvozvo zvekutengesa your soul to the devil hatitozvizivi, izvo ndezvemumamovie enyu amunoona. Ivo sekuru ava vakabva vati unofanira kuti unge uchisacrifice amai vako. Mukoma ndakaita sekunge ndichafenta mushure mekunge sekuru ava vandiudza kuti chikwambo ichi kuti chinge chichizomuka chaifanira kuti chinge chichizodirwa ropa raamai vangu. Saka amai vangu vaifanira kuti vange vachizofa zvekare. Kana vafa ndaifanira kuzongoramba ndichingodzokorora mhiko idzodzo dzekuti ndinongoramba ndichingoenda paguva ravo apo patakazovaviga, then ndichingomutsa mweya wavo kuitira kuti chikwambo ichi chinge chichizowana masimba. Mukomanashi, at the end of the day ndakazotongozviudza kuti a sacrifice is a sacrifice. If I was willing to sell my soul to the devil, saka zvainge zvakasiyaneiko kuti ndinge ndichingosacrifice amai vangu. Ndakavakumbira ruregerero mukoma amai vangu ndisati ndavadzipa, because ndakazotransportewa in the spirit, but izvi zvakaitwa pakati pausiku. Ndikabva ndabhururutswa ndichibva kuMozambique ndokubva ndazodzoka kuZim ndokutoona amai vangu vainge vavete nababa vangu. Ndakafamba mukoma kuzosvika ndasvika padhuze nemubhedha wavo, but ndainge ndichinzwa kurwadziwa neizvo zvandainge ndava kuda kuita amai vangu. Amai vakatopepuka vakatondiona, vakangoti vachingonoti mwanangu ko wadzoka riniko kubva kuJoni? Ndanga ndichitofunga nezvako ndisati ndarara, ndokubva ndatovadzipa kuzonosvika vachizonofa amai. But ivo amai vakatanga vafa pamweya, then vakabva vazongorwara kwezvimazuva zvishomanana, then hamawo dzikabva dzazondikontakta dzichinditi amai vako vari kurwara kuno, mukomana dai wakasika wadzoka kuno kumusha kuti ukwanise kuzowana amai vako vachiri vapenyu. Zvino ungafara here kana ukazoona amai vako vavarinda? Mukoma ndakabva ndabvunza kuti zvino sekuru ndoita sei sezvo amai vangu vava kunzi vari kurwara? Sekuru vakabva vati havasi kuzofa kuzonosvika iwewe uchizosvika paground. Ndakabva ndakatravela from Mozambique ndokubva ndazodzoka kuZim. Amai vakangoti vachingononditi ba kudai amai ndokubva vakatoshayika amai vangu vakandibata ruoko rwangu, because vakati vandiona vakabva vati mwanangu uya pano ndikumhorese mwanangu. Ndikabva ndafamba paya ndikaenda paya pavainge vakaradzikwa, vakabva vandibata ruoko rwangu ndokubva ndatonzwa kutoti ruoko rwaamai rwainge rwava kutotonhora. Amai vakabva vatoshayika. Amai takabva tazonovaviga chete. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai kumakuva uko kwatakanoviga amai. Takati taviga amai usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazoona sekuru vaya vekuMozambique vakandibatsira. Vakatongosvika vakapfeka sutu yavo yeblack, vainge vakabata tsvimbo yavo iyo yavainge vachishandisa pakurapa, ndokubva vanditi nditevere muzvikuru. Takatobuda gedhi repamba apo painge pachiroja vabereki vangu, ndokubva tatanga kufamba kuzosvika tava kumhanya, then tikazobhururuka. Ndokubva ndazoona kuti tainge tasvika paguva iro ratainge taviga amai vangu. Sekuru vaya vakabva vazonditi uri kufanira kuti unge uchirifukunura guva iri. Ndikati nhai sekuru, zvamune masimba wani, madii mashandisa masimba enyu kuti munge muchindibatsira kufukunura guva iri. But ndakazoti ndichinocheuka kudai ndikabva ndaona kuti sekuru vaya vainge vasisina kumira padhuze neni, asi ndakangoona kuti painge paine piki nefoshoro izvo zvainge zvaiswa pasaidhi neni. Ndakabva ndatora piki iya nefoshoro mukoma. Ndakazviita zvinhu izvi usiku mukoma. Ndakatoona zvipoko, varoyi nezvigoritoto zvainge zvichitendererako kumakuva, but inini ndakangozvishingisa kuti simba rasekuru vaya vekuMozambique ndiro rainge richazondichengeta. Mukoma ndakazoti ndarova piki kudai ndikabva ndanzwa puranga richibvumira, ndikabva ndaziva kuti zvino ndainge ndasvika pamongo, ndainge ndasvika apo painge paine coffin raamai vangu. Ndakati ndasvika paya pacoffin ndikabva ndazotarira mudenga ndikaona kuti sekuru vainge vakatochonjomara zvavo, vakatondidongorera ndirimo muguva raamai vangu. Sekuru vakabva vazondiudza zvekuita kusvika ndichizo
paradza coffin ramai vangu, nekuti sekuru vakati hapana nguva muzukuru wanonoka kufukunura guva raamai vako. Ende ndikuti kana ndakatarisa chiringazuva manje kunze kunenge kwava kutoda kutochena uku, ende varoi vanenge vava kutodzokera mudzimba. Saka kana ukagara wanonoka mhiko idzi, kana ukatadza kudziita, zvinoreva kuti uchazofa uri murombo zvakapetwa ka10. Saka mukoma ndakabva ndati neurombo hwose uhwu hwandiinawo, kana sekuru ava vachiti ndichazova murombo 10 times more, what kind of suffering is it going to be? Ndokubva ndachimbidza, ndikabva ndatora spade, ndikabva ndatanga kurova coffin ramai vangu, but ndakaona kuti pranga racho rainge rakati simbei. Saka zvandakazotanga kuita, iwe mukoma, zvinondirwadza zvinhu zvandikuda kukuudzai. Ndakatora piki iya ndikabva ndatanga kutema bhokisi raamai vangu, and by the time randakazotanga kukwatanura mapranga aya andainge ndatsemura, ndakabva ndaona kuti ndainge ndakarova amai vangu nepakati pemusoro apa. Nhasi uno kana zvikanzi amai vangu vafukunurwa, vatori neburi padehenya ravo, because pakati apa pahuma apa ndo pandakanovatema navo nepiki. Asi zvose izvi handina kuzviisa mumusoro panguva yacho iyoyo, ndainge ndava kurwidzana nenguva. Ndakabva ndatarira mudenga ndikabvunza kuti nhai sekuru, kondoita sei? Sekuru vakabva vangondirakidza action, vakabva vanditi ita so, vachitambisa chiuno chavo. Ndikabva ndaziva kuti sekuru ava vainge vachida kuti ndinge ndichirarana nechitunha chaamai vangu. Mukoma ndakabva ndagwadama paya, ndokubva ndatanga kubvisa gauni riya iro ratainge takapfekedza amai vangu, ndikakurura zvekare nezvipfeko zvavo zvemukati, ndokubva ndatanga kuita bonde navo. Apa nyama dzavo mukoma, sezvo dzainge dzaswera dzichitsva nezuva, dzainge dzava kutotanga kutoshata, but ndakaita bonde navo amai vangu kuzosvika ndichizopedza kuita bonde navo. Then sekuru vaya ndopa vakabva vazonditi chibuda zvako mugova mavo, nekuti wazadzikisa mhiko dzavo. Ndakati ndabuda muya, sekuru vakabva vanditi uri kuona kuti chiringazuva chaenda sei, saka chikasika kuti unge uchifushira guva raamai vako. Ndakafushira guva ramama vangu mukoma very fast, ndokubva tazonyangarika. Ndakatongopepuka mukoma ndigere apo pandainge ndigere nedzimwe hama dzangu pamba apo painge pachiroja vabereki vangu, but ndainge ndakaneta. Ndakazoti ndaenda kutoilet mukoma, ndakabva ndaona kuti ndainge ndakazara mavhu mumasinika angu andainge ndakapfeka, zvekare nemumapockets ejini randainge ndakapfeka, ndikabva ndazvizuza. Sekuru vakangonditi ndichange ndichikuzevezera zvose izvo zvaunofanira kuti unge uchizoita muzukuru wazvinzwa ka. Saka ndakazomirira kuti sekuru ava vange vachitaura neni, ndikabva ndazonzwa izwi rakanditi nguva yako yakwana, chiendako kuJoni mukoma. Ndokuzoya kwandakazoita zvekare kuno kuJoni. Ndakati ndiri munzira ndichiuya kuno, ndakati ndakrosa border, munoona paya tichangobuda muMessina painge paine chimwe chinzvimbo pekuti vanhu vazhinji ndopavaiwanzokuhaikira. Ndakabva ndazomirirwawo neimwe private car yainge iine umwe murume, yainge iri GP. Murume uyu akazondikwidza motikari yake, and to my surprise ainge achienda exactly uko kwandainge ndichienda mukoma. Takakurukura inini nemurume uyu kuzonosvika tichizonopinda muJoburg, ndokubva azonondisiya apo paakandisiya, but murume uyu ndiye akazondikonekta kune mamwe mabusinessmen, ndikabva ndatanga kuita mari. Nanhasi uno mukoma, mari ndinoita ndigere kuSenton. Gore roga mukoma nashi ndinotravela ndichidzokera kuZim, ende ndinotravela mumwedzi uyo wandakazvarwa. On my birthday ndo pandinozodhiraivha usiku ndobva ndaenda kumakuva. Ndinonorara kumakuva ndichiita bonde nemutumbi waamai vangu. Patova nemakore akati one day zvinhu izvi ndichingozviita, asi chinondinetsa ndechekuti mutumbi waamai vangu zvawainge uri paya pandakaita bonde nawo ndo zvauchingori nanhasi uno. Pandinosvikapo paguva raamai vangu, I find mutumbi uya wakaradzikwa pamusoro peguva ravo, ende ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichiisa tombstone or anything, kunyange mari ndiinadzo. Unenge wakangoradzikwa pamusoro peguva ravo, ndobva ndatanga kuita bonde nawo. This is what I do
each and every year. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. You can just imagine, hanzi pandai diginura, pandai fukunura guva raamai vangu, pandakazosvika pa coffin ravo, ndakambozama kushandisa spade kuti ndinge ndichipaza coffin raamai vangu, but mapuranga acho ainge akaomarara. Spade yaita zvekubhamba kusvika ndichizotanga kushandisa pick, but unfortunately ndichishandisa pick kudaro kupaza box ravo, ndakabva ndazovarova hanzi pahuma pavo apa. Nanhasi hanzi huma yaamai vangu, hanzi nanhasi dehenya ravo rine gomba apa pahuma apa. Hey, you can just imagine zvivindi zvacho for the sake of money. Kova mupurisa avo vakazo attractwa nemari idzi dzeurombwa. What happened to her, my brother? You didn't tell me what happened to her. If you can come, please come, so that you can tell us kuti pamakazotanga kudanana navo ava vamupurisa ava, what happened to her. Zvakangoma hazvo vedu we.